The scout movement started with the Baden Powell so many decades of years ago. These are the scouts that we have here in Rimbi Community. TEKESHE Foundation Youth Cares has got a group of scouts who have taken the challenge upon themselves to assist the nearby communities. Today we see here they are delivering some loaves of bread to some needy people within this particular community. The elderly, the sick, and the disabled. Though it is often said, men shall not live on bread alone. But at the same time, we really see that in this particular community, half a loaf is better than nothing. And exactly like that, these youths shall be delivering the loaves of bread that they are holding. TEKESHE Foundation. TEKESHE Abam Sutan and Mabazia. Vane Bazira Banaro. No Basirom, Rounda Munomu, Robert Serevish Diki, Robert Sereva Kuru, Robert Sereva Diki, the Sesa Kangudare is no longer Cassia Nasia now. Sakavana, Wanguti, Gatiende Gunambuya, Tempo no Nambuya, the Chiapao Chingwa, Check Christmas Boxy, Takasa Zubuya, Heduka Christmas, Christmas Tashika, Takati no Noke, Asango Sayana Shinamushi, Totunambuya, Christmas Box in Buya Yo. Aiwa. Scout law number 3 says a scout duty is to be useful and to help others. So that's why we are doing this to our elders in the community. It's our duty for helping the need, you know. Anambuya, Tawio Panava, Triva Navi, TEKESHE Foundation, Youth Cares, Mascouts,
True, but can only this community maybe. Saga that two years my elders maybe. Chimusiro, Chingo Chatina, no wonder I chose my name. But I'm not going to pass the danger. Janasi, Mangwana, Chingo Chatina. So it's two. As we came here with the intention of giving you some bread, but we are so much tired when we see that the kitchen she used has just collapsed due to the recent rains. Oh, you are now at the foundation. And my informs where we are. True, but you know, the new community made them know. Sara, that I choose only 2 years, Chimusi, Roni, Chimachatina, Jojina, Jokwanda. But at least you know, Basirikana, Panasi, even Kananera Mangwana, or Tio Noche, who Batanika Najo, Chimajat Najo, and Roger Chaku, Sirayo, and that's more than Basirikana. In other words, scout law number 4 says a scout is a friend and a brother to every other scouts. So today as scouts, we are friends to our elders in the community and brothers and our sisters. So that's it. This one I have a TEKESHE foundation. Mascouts in the case. So nasi tachuzo wa kufamba tuchipa na mbuya vedu chingwa chatina acho hachina acho kuwanda asano kunoso basirika na opa nasi na mangwana sezo mbuya vedu mbuya smart tashika wasipo saa mutipiro mbuya vedu mzataza tuchawaya tuchifunza uti mbuya smart makapi ware chingwa chenyu makangwa ya reti ya enyu tinova apa wa mbuya timoza tipiro kana wabwa kumunda Motipiro chingwa cha wichi. Shaka na kama shuma. Yes.
tashika pa mbuya budi, tashika mbuya budi pasina. Vazukuru vava vari kuti mbuya budi vaenda kumunda. Saka vazukuru torai chingwa ndirika. Musala muzopuwa ndiani? Kuti mbuya vauya ndirika. Torai chingwa ichi muise mumba ndirika. Kwamba penyu nhasi mbuya. Chiri vana vemasikanzi vetekeshe foundation. Nhasi tiri kufamba tichipana mbuya vedu mucommunity chingwa chatinacho hachinacho kuwanda maningi asi mogona kubatsirikana nhasiyo ivi kana kuti namangwana momuka omwe uchienda kumunda muono chekumbobatawo nekati at least kati kakaitawo kachingwa unogona kumubatsirawo ndikuona nezvizukuru izvi achoita patonauswa takavata nayezava 4 days ichangi nekuenda kwenguva tichazoona kuti charamba chuya mazo vabhuira na basa yo ripoti tiri makasiya nidzara na kana chipani alright dongo dora wai okay chano to mwana sisi yao ni kasimo pia alright alright osukuru hoba zvoba tendeka iwe zvine kudamu zvakanaka tangoti padiki ipo papo mungo batsirikanawo kwezuva rimwe mairi awawo nepadiki pane vana vanguuya vachiti vadiniko vakuoneiwo maita nyasikana uya chauyo pamba penyu panapa tiri vana vemasters TEKESHE foundation saka nhasi tati tifambo mudzimba tichipo maelders edu chingwa chatina chichi hachinacho kuwanda maningi asi zvanhasi namangwana chogona kumubatsirawo yekuti cup of tea unogona kunge yakanakawo zvanhasi namangwana vakuendawo kumundawo modini pane vanhu vangane mogara muri vangane zvipi 5 The one of our beneficiaries for youth. Mbuya Dikiza. Yes, Mbuya Dikiza here. Miriam. We hand 3 loaves of bread to Mbuya Dikiza. Thank you, Mbuya Dikiza. Our granny here is one of our one beneficiaries for social responsibilities for youth. So we shall hand over these 3 loaves of bread to her. So Granny, this is your loss that we must of Nasi Nera Mangwana. I'm not never Zuguru Venu. Never in Zingawa Biki, what you tea? Charamba Tuya. Batenda. Pase Pamba. Pamba Parinani. Parinanika. Zutawi open up, but you want to take a foundation. The mask house. As a Nazi true farm board, cheaper Shingwa Chatina to one who could do him community maybe. Yeah, China Hacho Wanda Maninga, see Chinogon, Basiro, Panasi, and Mangwana. I want to go to the house. Ngachikubatsirei. Achidaro kuzvimwa ichaba. Maringa ari pafadzi.